Ndangouya hangu manheru ano because guys nguva yareba tisina kumbotaura tese. Asi nyaya toda kungotaura nana ndeyekuti ah guys, unoziva sometimes ka these days eh, unoziva kunyange ukatorwa picture rakanaka sei chero rakaipa ndingati rakanaka sei chero wakapfeka zvakanaka sei uchizvisa pastatus kana uchiti uchizviisa paprofile picture kana kufacebook kana painoza zvinhu izvozvo hatisina kana basa nazvo because sometimes vashoma vanotorwa mapicture vakaisa makeup kana kuti vakaisa vasina kupfeka zvakanaka ashoma munhu anoda kungoisa makeup ingoita iseni baba njoli baba kale kuna mwana akangwara kumberi mwana ungotorwa nechiheti chake ndozviheti zvemari izvi ichi chiheti ichi hachisi guchi ndechemumakula ichi ndotodada nacho saka iko unozokuti unodada nehembe ugodada ne ndaseka ini babakali babanjoli munhu wana akangwara hakuna zvaunondiita futi unoenda kumberi ngwa ukanodzoka ukashaiwa munhu akaita seni pangwa yachingowana pato ndati hatitombozvitarisi kwezvino hatitambotarisi zvekuti waenda paprofile picture wakachena kana zvakosara zvakasara kumapenzi mm. Pane munhu akabirwa mari nemukadzi wokuwana pafacebook akabirwa property yese mumba akasara asina chinhu aenda kubasa akati achidzoka kubasa kwana mumba musina chinhu saka gasi ndangokuyambira siyana nevakadzi vepafacebook tokunza chokwadi siyana nemukadzi wepafacebook dzakutondivenga idzi dzotonditaura kuti ko iwe wadii wadii hayi sindonzi baba njoli baba kani munhu wani akangwara mbenga usambotya zvakuda tisiyane nezvinhu zvepafacebook vamwe mukadzi akanaka pafacebook akadai vamwe vanozibaya mapilisi kuti ju vamwe vane vakaisa zvimwe zvinhu zvakadai vozviisa paprofile iwe kuti ndaona munhu akabirwa nezuro panapa hakuna chinhu kumba kwake ndikuudze nezita kauda ndikuudze nezita ukomenda uchivhunza ingoti ndiani pacomment section then i will tell you ingoti ndiani kana kungoti kungolaika she ndotokuziva kuti ada kunzwa chokwadi uya unzwa siyana hazvi pafacebook uno vanhu vakaipa imbavha dzose mbavha dzese dzakaipa vakadzi vakaipa pamafacebook imbavha mbavha dzekupedzisira want to tell you truth baba njoli baba chu baba sitole munhu wana akangwara kumberi mbamo musara zvakanaka muswera bhoo ndaenda enda.